Then he polite muyambo. Dear, all right. Changamire nyakwambe pei. Nyaya de kundi puma. Kutindakaita mwana. Na mai Udakulipane mumbe mbiri yani mboza kuchipane na mbiri zokora zakari. Nyaya ndiye kundipuma kuti ndakaita mwana na mai mpofu. Udakulipane mumbe mbiri akitara kundi grashin chikomo akitara kuna pola yetu mbiyamu. Tara dinzwe chikomo. Pamsuri da. Mam. Pamsuri mam. Inini nda kufoni mwanjanya kuzi angu titra chukutra mswe chinga. Nya sota mbisai. Nda kufoni wa na mae mpofu. Kufoni yae wana wazi mae wangu wajivu wadaira foni. Kata yao mkati. Wadaira foni nda kazo mbuna wa mtambi kwa foni mwako. Saka pandakai soo foni kutindinzwe. Nda kanzi kwa pae wani wakati ya itukani. Achiti mune umbo na zwele. Mwacha achiti ndinao umbo, ndopo wakasu taura mwashule ndufunga after a minute. Kuti uyai kuno, awa hati ndinemwa na nini. Saka enda kambo da kushirambo kwa ndaona kuti tinga ngoni za mwana watumaya umbo. Patata ato ya mangwana. Saka pataka enda mangwana acho, takano shika wachiti nyayata yende sa kwa sabu. Sabu kusengeno, kwa 45. Ndufa tashuka pa sabu kupepe. Kufuataura nyawe ndataka nyara na ndatiki inini mpofu wacho, mae njerere wacho, mae mpofu na sabu ni wanunzi wa gomba. Saka wakataura nyayao, wakapunzana, wakapunzi, mune umbo una jiresho, makataura, shikaza andina, makashutaura ere, ganzi enda, kashutaura, kungoti mwakare merukoni mashuku, achivando taura. Ndova zwanzi saka togumira papi todi saka murume mai babompofu wacho wakazoti toenda kuma DNA test muswe Friday saka hazvina kuzoitika saizvozvo Friday yacho mai mpofu wacho wakavhara uye votoitwa operation ndokubva tagara kubva wazondifonera kuti muri kudiwa kudare zvanzi tuye kudare naishe zenge mangwana chiri chipiri. Mangwana acho kuseni kwacho ndiri kutogadzira kuti ndiende kuvhoisa message yekuti zvadziregerai henyu because nini handisi kukwanisa kuti famba saka zvanzi ndichazokuudzai ndokubva tagara ndofunga takagara ngemasvondo maviri andazovafonera kuti konyaya yapapa kanza inini ndakanzi mambofu regerai because tsananguro dzangu hadzina kumira muti ndobva ndanyara. Ndobva ndazovafonera futi zvikanzi isusu takatogadzirisana. Wakauya wakandikumbira rugero, takaenda kwaShezingeni wakakumbira rugero. Ndobva ndaona kuti nyaya yasara kwakumbira rugero ndiani ndiwo awa. Ndozvinotaura mambo. Ini ubva ndaona kuti nyaya yasara neni manje. Ndakasumuka ndikaenda kuna She Chendambo. Ndobva ndasvika ndobva ndaripota nyaya yangu. Ndaripota nyaya yangu vhati hora iti tokupai detri kudaro. Wakazouya vachisevhwa vasamunhu vachibvauya kuya. Ndakaenda kwaShe Chendambuya kuya kuya awa havana kuuya kwamaya. Ndokubva vatiti mune nhamba here dzevanhu vari padhuze tione kuti tinzwe kuti varegererei kuuya. Kubva ndavapa nhamba dzevanonzi vaZeremongo vari padhuze. Ndobva toti mai wacho vatopfuura nepanapa uchienda kwaShezingeni kuno makasherefu. Saka kana muine mari mufoni. Ndifonerei ndikupei nhamba dzaShezingeni wacho. Ndokubva ndati fonai ndandine mari. Kubva tapiwa nhamba dzaShezingeni wayo. IShezingeni ubva wabvunzwa kunzi ndikubvunzawo mainjerero wanzi wauya ikoko variko here. Zvikanzi hakuna. Kuno kwahwana kumbosvika. Ndobva kuti after 5 minutes ubva wachifona iShezingeni wayo. Zvikanzi aiwa nyaya yacho itoriwo neni mukati. Saka ini ndichambotanga ndavagadzisa kuno. Ndozouya nawo kana ndavatadza. Ndozvandakaudzwa naShe Chendambuya zvachidzokerako yema. Tozoona pamberi. Ndakadzokera ndikagara ndofunga masondo mairi futi. Pandazofona nyaya yangu yavapapa. Hanzi mupurisa waShe Chendambuya ndiye akanditi motoenda kwamakoni.
ndoko zvandiri kuonei kati aiwa wazingini wacho vanongoti havana kutidaidza wakanditi togadzisana nao havana kutidaidza saka ndini here ndoenda ikoko anza motoenda kwamakona ndobva ndasimuka bva ndauya kuno kubva ndaripota nyaya yangu pana musi wandakaripota nyaya yangu ndakaenda kufonera ndinoda kutsamba wanditi paduda $10 yechitindo chitsamba kwacheda mbuya kuti ndiuye kuno saka ndakasvika obva ndataurirwa kwanguva ari munomu wati hakuna zvakadaro panenge paitambirwa witi here mangwana acho kanzi munouya mangwana ichichienda mbuya wacho unenge wari panapa pana ishe zengeni wacho ndobva ndasvika panapa ndakasvika wakamira pagate apo ishe chienda mbuya naishe zengeni bva ndapinda munomu bva ndangoripota nyaya yangu saka handina kuzonge ndapiwa tsamba iwo havana kumbotaura nyaya yangu. Iyo hanzi wakandoita makuwa ekuti ndakaita mwana namai mupofu ndopatatukana mashoko aienderana kuti amai mupofu akandiitiwo manomi naye uyarako ende waishe zengeni nindobva ndavatiwo wami naye ndevava chikomo saka nyaya yakaita kuti nditaura kuti manomi naye ndevava chikomo 2016 vachikomo vakauya nemudzimai wavo pamba pamai mupofu wakarowa mai mupofu vachivati mune mari yangu munofungidzira kuti madhireya zvinovharana nemari here amai chikomo ndobva vati maifungidzira kuti kuita mwana nevachikomo ndo zvinoenderana nemari yamakawanere tisakati vanunudza ini nemurume wangu saka ndopakaita kuti ndizosvike pakutaura kudaro kusaziwawo kuti amai mupofu vakanga vaine umbo hwakamira sei tapedza kunetsana naamai mupofu varume vedu wanoita namukoma nemunin'ina vakazoti zvamaita madzimai hazvinonaka yemutaurira nemunzwana nevarume vedu vakakumbirana ruregerero isusu namai mupofu tikakumbirana ruregerero tikati zvapera zvapera saka inini pandakazodaidzwa kwachechenda mbuyu ndakatora tsamba inandapiwa ndikaenda naye kwashezenge ndikati shezenge ndateva ugadheni netsamba iyi ndanzi ndinodiwa kwanhingirike kwachenda mbuyu zvikanzi naishezengeni handikurambidzei kuenda but maziviro angu mupurisa angadai angauya kwandiri kuti ndine munhu wandiri kutsvagwa mudunhu menyu mobuda moita sei moenda plus vachikomo vaisafanira kundijamba vachijamba madzishe isarafu vachienda kwani kwachenda mbuya dai vanga vauya tataurirana vamhangara nyaya yavo kana ndaitadza ndoiendesa kumberi plus futi nyaya yacho mamiriro yakaita ine kakupumha inini mukati saka dai vanga vauya tataurira nyaya yavo inde asingatomboiti because ine ininiwo mukati saka taitoiendesawo kumberi ndobva ndangodini ndangogara netsamba iyeya tangonyarara zvakadaro yakati iwanmukadzi wako ari munomu ari ndopi makarwa makatukana makatukana ko zvirunzi hanzi mai mupofu zvirunzi wakatukana nani iyo ndakatukana mai mupofu mai mupofu ari munhu saka urikutukana namai mupofu mai mupofu ndo wakati chii amai mupofu akanditi mwana wami naye ndevaishe zengeni ini ndobva ndati wami naye ndevavachikomo varipo here mai mupofu wacho hapo havana kuya iyo wadare nyaya iyo iri mudariro munoiti chi makabata ndiyo waishe zengeni Thank you.
Matukano changamire matukano ngemadzima asi iye polite miyambo anofanira kuita ma ndomo chokacha ngoti akazvitaura akazvitaura zvamai miyambo zvamai mupo changamire awapo kugana matukano hawo asika paita ishe zvekuti ndishika wakunzi vari kuita Saka ndopa takazonzwa nyaya yacho kuti ndoma mirira ngaita awangu amambo apano kulazi wachiti vanoda kuita business saka ndopa business racho rakazoramba kufamba ndiziya kuti zvakazofamba sei saka mari yacho nge ane long time right eh muzvare Tikatotandara tikatovhova tichienda kumba.
izvo vari kutaura ndikuzvinzwira panapa. Kana odi handinayo pawaibvunzwa nasabhuzingi ndinayo pana. Kana muda kuiterera inenge 30 minutes wachibvunzwa iwo ndo waitotukana nemwe wawo waibvunzwa pacho. Wakanzi mune hombo here maitirei kuti chikomo madii kuti zengeni kana kuti gomba akanga aripo sei manongedza chikomo. Tikatombova bvunzo wawo ambuya mandinongedza inini pane mafungira amuri kuita kutobva zvokutaura nana otukana maimpofu ana umborowa maimpofu be pane mambodanana kwamakambonzwa here muarea kuti vawana maimpofu vakambodanana. Ndinambozvinzwa ndakangozvonera pawakarowana ipapo ndokandakazvinzwa zvekumbovaona ndii imi muri kuti hapana kurowana nekuti tinokwanisa kundofeyaka mubvire kurowa munhu hamunamboita noizi zvekubvunza nawo hamuna kuita noizi here nekuti tinokwanisa kuzonzwa kuti tinofeya vanhu totupa vanhu vanondofeya kuti hapana kumboita here noizi pakati pako namaimpofu handina kuita noizi kana nanhasi mameseji avo chaivo avaisenda umo ari kana mupofu wacho handina noizi nawo. Inini kuti makavanunodza maunodza nounodza savanhu vepane dzidzo zvadziri kumanguva iko dzanga dzakuenda to seven patakazonyatsonzwa noizi dzanga dzakuenda to seven manheru kwaitova nemwedzi zvekuti vanhu vese muvillage nevana vakanga vakazara ipapo bikause vaitorohwa zveshuma murume wavo wamupofu takatotiza pamba toita mainvestigation aitaichaitai taura mahambura kutaura reshe kwakuti kutandara kuna inini hangu ndagara ndinotoenda tagara tinotofambidzana kwete kuti namupofu wacho namaimpofu wacho tagara tinotofambidzana inzwaka kwachikomo wanotouya kumbo kwangu ndichiendawo kumbo kwavo kwachikomo munhu kana vakwereta kana kukweretesa munhu mari iye munhu akwereta ndeanouya kukupa kudzosa chikwereti chaa wakaita hako mari yako ipi iyi kana kuri kuti wakweretesa munhu mari woita futi kuenda kunosunga chikwereti chako kwakusunga chaendengeiparikuzwaiyo chikomo ngei vanhu vari kuziva kuti panga paine chikwereti ndisikuzivavandovarikutaurzvatoti ngei chiri kuzivikana nevanhu vekunze kuti panga paine chikwereti ende iwe uri kubvuma kuti panga paine chikwereti ngei ipapo awa kana handivati vanotaaaibecause vanhu vanopanana muri wairi but kana zvakuzivikana nevanhu vese kuti panga paine chikwereti iwe uchibvuma kuti panga paine chikwereti chikonzero chacho chii changamiri chikwereti chinogona kuzivikanwa kunzi munhu ane chikwereti ndaitotengesa zvinhu ndaitoendesa zvinhu zvitotengeswa but haakukaziika kuti iwe une chikwereti naina handisi kuziva kuti iwe wakazviziva sei kuti ndizvatiushama and $100 yautaura haisi $100 yanga iri $30 kwete $100 wataura mari here wati hanzi $100 yanga iri $30 mataura mari heri pakutaura nau yakaita kuti tiende kwamupofu tiende namaya inhau yekuti maimpofu akaindokupai gurosa zvisi zvekutukana ba kana kuti pane papaine nyaya but tiri kutaura kuti isusu chikwereti munopanana muri two secret but village yese yanga iri kuziva kuti pane chikwereti ngei zvakazivikanwa nevillage ndozviramba hakuna village yese iwo mai ava ndo vari kutotaura but ka chikwereti wotaura ndandiine chikwereti chandandinachochandakateera musi iwoyo iwe uri kuti ndaitandara hangu but iwo musi wacho iwowo awari kuti pakaita noizi ngei zvakaitika izvozvo kuti musi uyu iwe uchigarapo uchitandara wai musi iwo wakaziva kuti ende musi wacho uri kubvuma iwewo nge that particular day uri kunyatsobvuma kuti ende handiripo asi ndakatandara kusvika na10 iwo endewo wazoziva sei iwewo uchigara uchindotandara but waziva kuti chikwereti chikonzero chacho chii awa ndichazivi kuti waziva sei kuti pane chikwereti kana kuti nyaya yechikwereti uchibvuma kanachazikaa sei nerezevha it means pane noise yakaitika pachikwereti ichocho kuti chizikanwe rezevha
Handisi mu village muno ane muziro ndaita kuti vakatuma mwana at first. Ndizvo. Matuma mwana ungazoti imirege mende muri two. Vada kubvunza kuti anga akapiretisa umwe imimi namanjia. Tese tatiri pakuti. Akapiretisa umwe ndiani. Taitengesa zvinhu pamari yake. Imimi namai akapiretisa umwe ndiani. Ipapo manje kuti ipapo ndisu inini namai akakureza mundiyana ndoti ndimai because ndo wakafunza mari saka muri kuona changamire kuti kwakataka kwatuma mwana akaenda kurwadzo zvakandoudzwa mwana havana kufara nazvo ndokuvazvisunga iwo baba namai namai vari two kurwadzo kuti wangu iwo wangu watova ne munhu atozviita ndakwenda kunongakuti unoenda kunobvunza chikwereti wangutuma mwana mozondodzinamai matu wakakweretesa uri one munodhanzi taitandara kusvika kumatere ini handinotandare kurwa ndanobvunza chikwereti ndakuda chikutera right it's okay tinobatibhati tiri kuona kuti iyo pane element yakaita ende matukano ekuti tibva tati right ngatibva tairipise mumbe 2 ipapo kazhinji zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitema chaakadii chaakaita nekuti hauiti hasha dzakadaro kuti ubva wati wozofudza mombe mbiri uchita kuti imombe dzendakapumwa dziya idzi dzandakaeka ndikapumwa ndine chikwereti chemunhu ndo dzandiri kufudza mombe mbiri idzi hasha idzodzo hadziitiki pasina problem yakaitika kana pasina katurikwa nekuti kuti uda kuzvichenura kune mukadzi wako kuti handira kumboita afeya nechii nemunhu uyu izvo zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitadzo chaakadii chaakaita hazvingoitwi nemunhu nje because mutongo wacho pakutukwa uye pakungonyeperwa kuti aiwa wakaita mwana namai nhingi then iwe woda mombe mbiri pakutaurwa makuhwa usina kuita uri kuda kuzvichenura zvii nekuti tinoda kuti tione chitema dambudziko raakapuhwa nemutongo wacho ari kuda pakunonyeperwa pane chinhu chausina kuita uyezve mukufamba kwaiita nawo vari muvillage mavo imomo mai havatsanangura zvakajeka havana pavambonzvenga kuti takatukana nangana nangana asi baba vane pavari kuramba kuti havana kutukana izvo vakazviita nyika yese ikazvinzwa ikabuda kundoteerera chiitiko chavari kubvuma chekuti vakatoenda pamba ipapo vakugadzurudzawo takazonotandara kusvika kumatema asi mukureva chikwereti mazobuda kutandara yeyo nekutaura mutongi pane nyaya yavambotaura futi yeyo wachikomo wachikomo mambotaura kuti nini nevamupofu makatombosutsana pekuda kuenda kumadna emwana iyeyo ari kunzi ndewenyu musi wacho iwoyo wandadaidzirwa kwasabhu ndichidaidzirwa nyaya iyoyo akataudare rinoiri rikati ngatiendei madna test acho unobvuma here zvakanaka ndopatakagumira izvo pakataurwa nasabhuku ndopatakagumira saka isusu taa kuti nyaya yemadna test ngaienderere mberi ngaiendere toida mupofu ngaauye nemukadzi wake todaidza mupofu nemukadzi wake nemwana iyeye moenda kumadna test ndoida ndopatakagumira izvi patakadaidzwa nasabhu takagumisira pakuti wakabvunza kuti wamupofu mukadzi wamupofu ngeakaramba kuenda nemwana kumadna test
hana kuramba. Hana kuramba akatoti yanga changa chiri china. Chachiri chitatu achiti Friday ndichaenda ndopiwa tsamba ku police. Then tobva taenda kuma DNA Monday. Friday yacho akazouya kuno kwako rwara akatoiswa muchipatara akatoiswa operation. Akazotondifonera Monday yacho kuti zvanzu uyai kudare. Ende murume wacho ngei kana ari kubvumiridza kuti nyaya ingaino ma DNA test means murume ari kufungiraka. Nekuti hangapoti mukadzi wangu pasina fungidziro. Mukadzi wangu chienda kuma DNA test. Urupanzwa pane nyaya yacho. Ende iwe mutongo ari kuda uyu ndeye kuzviburisa munyaya yaunoziva kuti nyaya yakange iripo. Zvinhu zviri. Nekuti murume hangapoti ngatiendei kuma DNA test. Asina fungidziro yekuti mukadzi wangu akambofamba newe. Zvinhu zvangotaurwa zvinoona. Nevanhu vari kutukana. Murume obvuma kuti right endai. Kune mwana wako waunoziva ndiye wako unoenderei kuma DNA test. Unobvumirei kana kupa that allowance. Hunge murume uchiziva kuti pane chakamboitika. Iwe kuendesa manyaya yako yauri kuita iyi ichakubata mberi. Nekuti uri kuenda pamberi kuendesa mai wako kun'anga ichandobata mai wako kuti muroi. Nekuti zvichakubata izvi tiri kuda kukutaurira. Nekuti tiri kuona apa pane smoke without fire. Inini ishe kutaura chokwadi babo. Inini mambo. Inini mambo kutaura chokwadi. Okay. Takuenda ma DNA test ngatiende. Ina handisikuta. Nekuti isusu takuorder ma DNA test. Saka takuti panext dare modaidza mupofu totaura kuti tine nyaya iyi. Asi dare riri kuona kuti pane chakaitika pamwana wako apa. Uya tiende kuma DNA test kuti uzare zvakadai. Okay. Ita mabharani. Uzolaiza naye opa. Pamwe kutsanangura kwandaita mambo pamwe mamu. Pamwe pane bhanda rasika kutsanangura. Zvema DNA handisiri ndakazvitaura. Asi kuti paitaurwa nyaya ichibvumbwa. Vanga vachizvi. Even nesu tiri kuona kuti pane something. Chiri fish. Chatiri kuti iwewe nekusiparadza kwako nyaya yako iyi hazvisiri nyaya chete iri chii avo mai ava izvozvo kuti vakataure vanoziva kuti pamwe zvingabva zvazondinyudza kuti vataure chokwadi kuti right but hapana ichiro chinoitika chisina katurikwa nyaya yako iyi uye nemombe dzauri kuda pane nyaya yakadaro izvi zvinoratidza kuti pane chauda kuvharidzira isu taakutaura nekuti tiri vatongi saka iwewo kana uchida kupesuwa nyaya iyi uya tiende kuma DNA test ndopatanyora chiita kuti pesu mabharani wafonera okay. Ngatiendei haisati yapera taakuchiita pesu.